Inono laksa. Dimangu dotombo kuwai. Tikatombeteka nakarika kuwaina so ngambo chikoka so. My friends. Itoketse kubatwa my friend. Relax. Imboni papodoro. Kana ya munomuka. Ndinoti waya mteni mako. Unofana feel comfortable. Ndini maniwe. Wani viva no pisa maniwe. Ukati wakecha vanhu pabhusi imbo relax and ndavisa bhusi tite zvadafambira maniwe nokwesa time indayo relax maniwe ungati waenda pabhusi tashaiwo ubvaona mabhebha akawanda ubvasiya inini shandine wansimbi no excuse me tasoto ndibvise zvitine basi ndine wana anopisa unzwa uringirozi wewe ipo kuziva ito zvikubvise hembe imaniwo utoninonokera madhira atafambira ngaibve hembe tesoto wafambira basa waiziva haufanira kubva wafungoti unopisa zvekudaro ndinopisa waiziva ndikuudza ipovinandibvise socks kanautokonzeresa tesoti bviserira tumasocks netitopfekerei kuti masocks utu aiwa mepitiro tinonotsa mabasa eda techida kuita Don't pull it trousers. You don't know okay. Don't pull what trousers. Hey, baby. Yeah, because can all kitchen in for not to do kitchen once. Wakudona. When you chicken, when you work one, when you go phone it zita say. Mujapakira mafoni and not phone era. Ndebasa. Ngani trousers. Chibo. Shakufana zote one viva no piece of a boost or one viva ngachipisa. Chibo down it. Relax and send pizza. And your bedroom. Sure, baby. Ufana kuzoti kana oya pana vivo ize. Kana ufana kunyazofila tu wafila cha. Baby. Chiko. Unono ndichipe. Hande bedroom utononokera madirangu. Nende ungati wewe uzondikecha ayewa. Hande bedroom. Hey baby. Like I could have killed a lot of people.